Tanubelenge pamberi penyu yaunzwa na Murida Shanga Nora achimangarira Kamba Luis. Nyaya ndeyekubvisa dombo reguwa remurume wangu Kamba Investor ndisingazivi. Ndinoda kuripwa nemombe 3 yanembowo dzako chitubva nemari yedare. Kamba Luis. RUIZH. RUIZH. IZH. Akabvisa dombo. Nyaya ndekubvisa dombo reguwa remurume wangu kamubvisa ndisingazivi. wakaenda kunochinja wasina kundiudza semudzimai wacho ende inini ndandisingarambi dai wakangondifunza kuti mama toda kuchinja ndokutisei chakandinetsa nenhasi chikungutari padzisa ndechikuti pawakaenda vachisvika vachichinja wakaona iri nzvimbo yanga yakachengetedza 15 years ungadai wakangonditaurira kuti wana mama tafunga kuchinja dombo rababa ndandisingarambi chakangondinetsa kuti wakaita behind my back ndisingazivi ndokuzoenda ndokuona nzvimbo yandaiona iri zvairi yachinja ende inini handina kutanga ndauya kuno kwamama ndisina kuenda kuhama wairarama nababa sindoibva mumozambique ndikati ndo zvandaona aika kumakuwa vakandibvunza iwo kuti mamubvunzei ndikati handikwanise kumubvunza nekuti ndingamubvunza anondituka saka ndaona hangu kuti ndiende pamambo tinogadzira Ukambohina ichi mwana murume wangu ndii ndakamuchengeta ndakamupuhwa ne 2 years. Wese watongi nyaya iri pano mambo wangu. Last year muna July 2023 mai wakauya kwandiri zvikanzi Ruizha uri kuona here dombo riri pagwara rababa ako harichaiti. Inini ndakaita pangu samai zvasarira inini wana wemufi. Mai bva ndavati mai handizokwanisi kuisa dombo pasina hama dzemufi. Ndobva ndatora passport yangu ndinova ndinayo. Ndobva ndaenda kuMozambique last year October. Ndobva ndangoona tete hama dzevababa kuti ndauyawo tine nhaurwa yedombo rakadai. Ndine mafotos riripo dombo racho ranga rane makreki riripo. Ndikati inini ndisati ndaribata handikwanisi kubata dombo rakaiswa because ini ndiri mwana ranga rane makreki. Zvikanzi nana tete wauya muna October, November isinguva ichi yemakuwa. Isusu tinokwanisa kuuya ikoko muna August. August waireva August pachiportugese. Inini mandadzoka kuno kuZimbabwe. Mandataura namai tiri wairi takamira tiri pamwe chete. Mai ndazoenda kumusha ndaudza hama kuti zvakadai so. Zvikanzi Ruizha hama dzauri kuda kutaura idzi unodzizivirepi ende wakadzionepi? Nenyaya yekuti ini ndakararama nababa wako pasina hama yaita sei yaiuya pano pamusha. Ndikati hazvina kuita sei kushata. Inini chinhu chinondiratidza kuti inini ndikwanise kuenda kuhama dzangu ndine passport yangu 1989
ndine makore 4 ekuberekwa kusvika ndamurume mukuru every holiday ndaenda kuMozambique 30 days kuhama dzababa ndichidhindwa passport semwana ndikaona kuti zvandakuda kuitiswa apa pandiri hazviiti ndobva ndamirira musi wa 28 August passport yangu iripo ndakaenda kuMozambique ndikatora vana tete nana baba munini ndobva vanowaziva ndo foto rangu iri tadzoka kuno ndo hama dzababa tete hama dzababa kwawakabva babangu wachibva wauya kuno musi wa 30 August ndo musi wandakapinda muZimbabwe musi wa 2 mai waizviziva kuti inini ndisapozvisa chidombo mai ndakawafonera iprinda kuti afoni yangu kana ichikwanisa kana kutorwa kana kuekoneti anga ari macancelled ese makoza foni yavo yanga yakadzima hama dzati Ruizhi uri kunetsekana namai wako mai wako wakasiyiwa wari pamusha nababa wamaigara semhuri munda wakatengesa imba yemutauni wakatengesa saka uda kuti ngowatsvage papi ndobe ndakabva ndafonera mwana wavo anowa Charles Muritashaka Chale tine dombo rababa ndakataura naye 2 minutes 33 seconds ndo contact yaChale iyi iriapo Chale tine dombo rababa mangwana mama hawasi kubatika akatsenga mukamwa but ndandida kutokutendawo mai wakadarika nekushopo kwako wakatora zvinhu mushopo mako asi wanga uri kuno kwamutoko wachidzosa mwana wani mwana wangu mandangoti zvakanaka ndati asi hawasikuita sei hawasi kubatika unova musi wa 5 September musi wa 5 September ndikutaura mafambiro akaita nyaya musi wa 5 September ndobva ndadaidzwa nevanhu vekuMozambique wanwa wana mistis nenda kumusika zvikanzi amai wako aya nenyaya panapa yekuti iwewe uri kunzi wakangobvisa chidombo ndikataiwa handina kubvisa hama dzababa dzakauya nenyaya yekuti inini wandiri mwana baba angu akabereka vana 9 asi mwana mumwe nemumwe ana mai yake saka inini handizodi zvekuti inini vana vangu vandakatobara ndine vasikana 6 vandakabara vanozorwana baba munini nana tete ndikaita zvinhu zvisizvo ndagadzira zvisizvo padzinza semukomana mukuru wemumusha handidi hangu zvakadaro hama ngadziwe dzibate dombo rehama yadzo handina kuramba kuti wabate chidombo wakati semaonyera tiri kuita nyaya iyi madii mati mai wenyu wauye pano andati its fine dombo ipapo ranga raiswa musi wa 5 because takazotaura futi nehama mai ndine macontacts nawo machats awa ndakamita mascreenshots mai ndinovapa mari every month musi wa 7 September ndovapa 230 US regardless judgment yandinayo yekudare yandinayo pano inoreva kuti mai handifaniri kuvapa mari nenyaya yekuti chinhu chakasiyiwa nababa ikambani asi nekurespekta unhu nekuchengeta kwawataura kuti wakandiita ndinovapa mari every month handiteedzeri mutemo wedare changamire judgment yacho ndinayo iri papage number 4 pekuti kambani haina chinhu chinonzi surviving spouse and mashares haanzi every month ndipe mari anokakuletwa as pemarates anopera pagore handina kuramba mai bva takatumidzira mari mai ndakavatumidzira mari ndakatumidzira mukomana wangu webasa nemwana wangu musikana ari form 4 muzukuru wavo ndikati enda unongedzere mwana panogara mbuya mwana bva anongedzera mukomana bva asvika bva anokagedhi bva aona mbuya wasipo mbuya wangu arikumba kweshamwari yavo mukomana bva adzika bva watambidza mari musi wa 7 ndikafunga kuti samhai wane problemu yauri kufamba uchishambadzira nyika yese wachati mwanangu ndine dambudziko newe rakati ndobe ndakabva ndaona message yakangouya musi wa 7 iwowo ndinayo screenshot wandipa mari yakashota it was 7 minutes past 5 musi wa 6 September wandipa mari yakashota ndinoati ndichatora mangwana ndikati it's fine ndobva ndafonera mwana wamukomana ari kwamutoko Charles Muritashaka ndikati Chale uya kuno musi weSunday mararamiro ataakuita haasisina kunakidza handiwo masirwo atakaitwa nababa ekuti vanhu tikafambidzana hati
atitaudzani akanditi Ruizhi anditorinawo mari zviri kutondinetsawo ndaitodawo 180 ndisiriwo mari yebhazi ndikati handikwanisi wana uri kuvhura musi wechipiri ndinobhadhara maschool fees ndakafunga kuti pamwe achaisirawo mhai komi bhe kuti mhai muri kudiwa kumba kuna ana tete wenyu mai vanaotsika kusvika inini musi wa 10 September ndo musi wandakasimuka nehama ndichidzidzosera kuMozambique hama dzangu ndikadzoka musi wa 11 kudzidzosera kumusha because tataona mai wasiri kuda asi zviri munhoroondo yekwakamba izvozvizvi vanoti Ruizhi ukaona mhai wasiwa pamusha paine wana wakawanda kudai so wotengesa musha woenda kwawanoenda unogona kutera ukasvika munhu akaroorwa ukaiswa demo akuendwi Ruizhi kana munhu atokusiya uri nherera ndinofunga kuti kuwabvunza izvo kuti murume akakusiya mwine wana wangani 1 wa 6 but kuwabvunza kuti pane muzukuru here wamamboti maona mumusha wamakuziva mai wana wakachengeta mambo ndoda kutaura pamberi pedare rinei mai wana wakachengeta vane mabasa epamusoro tine mainjiniya tine madhokta muna nebasa repasi ndini anoshanda pachipatara admin assistant ndotaura 200 wanin'ina wangu wakauya kungoti foni yangu atadzima panze muri yese yange yakaungana zvokuti inini mari yandotowapa ishoma asi chandoda kungokuudzai mai nhasi kuda kutaurira pamberi pedare pfuma yenhaka inoparadza ukama ende ndichidzikadzika nemi mhai muri kurumwa nechokuchera asi mandiudzai kudare kuti mhosva yangu ndindakasimudza dombo aiwa mhai hama dzababa ndo dzandakadaidza nenyaya yekuti ndiwo ini ndiri mwana handingasimudzi dombo ndichikanda pasaiti nenyaya yekuti ndine wanyinyina ndine hanzvadzi zvinozonetsa mangwana kunzi wakashereketa paguva rababa asi kana mhai muine ufungidzire kuti inini pane zvandinokuitai pane zvandinazvo ndinokumbira mambo zuva ranhasi kuti mhai wangu ndiwaremekedzesa mhai ndichanova ndiwachengeta semachengetero andinoita handina basa kuti dare randiti ndimai wangu asi chandinokumbira nhasi kana zvichibvira ndinoda kuenda kuseri kwechuru ndiri prepare kubhadhara mari iyoyo because ndatogara ndichinongo wakabhadhara mari saka ndokumbirawo kuenda kuseri kwechuru ndimai wangu handisi kuwapomedzera mhosva handina nyaya ndiri kuwapomedzera ende handina pamberi pedare chandiri kuita wakanditadzira ndinowachengeta samai ende panyaya dzemari munoona chero mwana achinzi mwana ndimai wari kuda mari aukatombotina kana respect even pamessage ndiri pashopo ndipe mari ndipe chi kongoti mwanangu wakadii kani nini mukabvunza wagera apa ndinombowadaidza mai muri kupi ndatombotuma zukuru wacho endai mupe mbuya mabhiskits pambapo endai mupe mbuya madrink mbuya ngomboyotore mabhanana aibva panapa asi ndikushava ndatadzei nenyaya kuti ndina mai yangu ndakaberekawo haisi mhosva kuwanherera haisi mhosva kufirwa ndozvinotirwadza haisi mhosva kuwanherera haisi mhosva okay iyo wanani mambo kuona shoko rataurwa namai kuti home respect yao kutsamwa kwavo kuti handina kutaurirwa kuti guva rababa richindwe reiswe dombo saka mwana ari kuzvipupurira ega kuti ii ndakakutsvaga ikakaiwa nekubatai plasi haasiri iye akabata akabatwa nehama dzababa hama dzawana tete wavo wakaita izvi saka zvisinei nekutoti iwo wakutofungirawo izvo zvekuti pamwe zvavakabata mune zvamakaisamo paguva zvinokodzera neservechu saka mwana ari kutsanangudza kuti kana nesuzu atoti anorespekta mai wake saka mai vana asingawarespektawo mwana wavo kunyange mari yaanoapa kana ari patiketi ari pabasa umwe haiwa yakadaro saka vakatopengawo mai zvakanaka nekuchengeta mwana wavo saka kuseri kwechuru zvinokodzera manzwa mwana ari kutaura ndombe pane pamuri kupokana napo ndiri kupokana napo zvakawandisa
Nyaya yandakauya nayo kudare handina kuuya nenyaya yakawanda. Ndakauya nenyaya yedombo kuti havagoni kuchinja dombo behind my back. Nyaya yaari kutaura yekumozambiki kwekuya kwaana tete kwekuzva inandoziva. Ndakagara naKamba for 26 years. Handigoni kuenda pano kotsvaga hama dzababa dzandisina kumbopangidzwa muupenyu hwangu. Nyaya yandauya naye pano Changamire inyaya yekuti iye neni tisu tiri muno muZimbabwe ende ndiye anoziva pandinogara ende neurongwa hwari kutaura dai akati nyaya iye mama yasvika tekuti tichinje dombo ndichafamba ndakadai. Handaimurambidza ndokuti ari kuitawo chibo chababa vake. Nyaya ndauya naye ndeyedombo handina kuuya nehistory kuti wakaita zvinhu achita behind my back why. Zvekuti zvese but blood is thicker than water. Unoziva kuti uise mwana imimi mungaregera kutsvaga hama dzababa nekuti hamuna ropa naKamba handiti. Asi awana waKamba zvinovashungurudza kuti vatsvage hama dzacho. Handiwarambidze kutsvaga zvakanaka kuti waonane vachionana nehama dzababa vako. Ina handina kuramba. Aiwa chero dai riri dombo racho wakangouya kundikudza kuti mama taakuchinja. Ndaizwaudzawo kuti mimi pamunochinja dombo ndine mesejiwo yandakapa murume wangu munozoisawo pakati. Ndakaenda zveshuwa kuona ndakaona meseji yangu pasina. Wakangoisa yawo yekuti baba muri kurangarirwa nevanakomana nevanasikana nevazukuru. Meseji yangu hapana. Ende inini handina kuita zviri zvekuti pandakaisa dombo ndakaita zviri bhibhibhi. Ndakadaidza chechi, ndakadaidza nehama dzairarama dzandaiziva naKamba. Included mwana akanzi hama ngaende kuona dombo ndiye akaenda nemunhani wakadombo. Saka nyaya zhinji handina kuwanda. Hadzina kuwanda. Ndinongoti iwewe semwana waifana kutofamba sekufamba kwakaenda kuMozambiki waifana kuenda kumakwavo kwete zvemafoni. Waifana kuenda kumba kwamai vanogara muno muZimbabwe padhuze paunoziya. Asi wakakwanisa kuenda kuMozambiki uko kunotsvaga hama usingaendi papa unoti mai ndo zvandaya kuti ndiite. Mambo ndati handini ndakaronga nyaya iyi. Ndati ndiwo wakauya kwandiri wachindiudza mai vanonamata ange wakauya kwandiri wakati musha wababhoka usina mira zvakaita sei zvakanaka. Ini ndakaita pangu ende nhasi meseji yauri kundipa. Inzwa pane nyaya discussion yekuti vari paguidance imaona hamuchizono here zvakamira zvakati handiti idiscussion iyi but ndakundoitwa. Hauna kuzodzoka kuti mai basa ramakandituma riya ndaakuchiriita ndo pane yawo kuti hanzi dai makakana makanditaura chandinoda kungokumbirawo mambo nyaya iyi kai munhu nyakutanga chakatanga ndechakaita sei chakachenjesa. Mai mukaona dombo rawakaisa mukaona meseji iripo yekutanga wakatonyora wega kuti you are just missed by your wife. Wana wazokontribhuta mari wakati mai tiri kuwadaidza havasi kuuya. Mai hawadaidzwi nefoni. Wakadii kudaidza hama dzekuMozambiki nefoni? Mai hawadaidzwi nefoni. Mai waizviziva. Mai makadiscuss. Kudiscuss unoona there are two things, discussion and activity. It's okay, Changamire. There are two things. Yes, we discussed, but the actual activity. Hauna kunditaura kuti ndaakuchiita number one. Number two, iwe unotaura kuti pamamessage awo takanyombwa hatina kuiswa. Iwe wakundoitawo the same wakundonyomba hauchawaisa. Mambo ndiri kutaura mai musi wawakaziva kuti hama dzauya ndo musi wakasimuka wakaenda kwamutoko wakati mafoni yawo zvachose. Saka mana ndiwaoneka
iwe hama kuzouya wakanga usina kuwataurira ndakazvachi hama dziri kuuya ipapa vakutoradzirwadzirwa nekuti vanhu vanenge vachitotaura kuti muri kuzwisisa here kuti hama dzakuuya muri kudii izvo vanenge vatotsamwa vatoti inini ndega ndichidire jeshi ndozvavari kutaura kuti iwewe wakanditaurira here kuti taakuita iwewe wataura ndati inini ndakawaudza iwe wati ndaitiraya kufona aiwa changamiri ichu kutanga kwese kumashuro waiziva program wakanditi mwanangu inini handikwanisi kumira newanhu wandisina kubvira ndakaona muupenyu hwangu mawanzi wachitaura wachiti inini kubva pandakagarisana nakamba handina kubvira ndakaona kana hama yake hwanu saka inini ndakati aiwa sezvo inini ndakatanga kuenda kumozambique 1989 hama ndini ndinodziziwa ngadziuye dzeropa rani rake avo akati inini handobvira ndakaona hama yakamba handiuiko zviri kutaurwa mwana angu akakutaurai asi makakonana pahama apa nomukuendei nyaya yake uya ari kurebesake handina kunge ndakambomuomesera kuti aida kutsvaga kuzviomesera pandakaenda kwamutoku ndakasvika pashoko wakandiudza kuti mune hama dzakadoko ndekuti ndakasvika pashopu pamamuri ndichitora zvinhu zvandaitora ndichienda kwamutoko wai usina kunditaurira kuti mama muri kuenda henyu mune hama dzababa mai pamakaya pashopu hamuna kuona nyika makaona muroora wenyu akakuudzai kuti mwana wenyu aenda kumozambiki kotora hama dzani dzababa ndinototaura because musi wawakaenda pasipoti inotaura mapepa haanyepi aiwazve but uyu arikutaura kuti indakatofuraika kunditaura nezvechi waizviziva asi wakanditi hama dzako kufungidzira unoziva mambo ndiri kuti ndakawaudza right unofanira kuti uripe something ramai chekuti ndakakanganisa ungati mweya ucheni asi mai watiudza vega pashe wachipanda kuti ini shunguri ndavagara anani nazvovo nakama anambovhira ndaona hama yake kana asina basa wambozvi wataura wachipanda saka wanga wasinawo hanya nazvo ende voshuwawo wazvitudzo wanga wasinyadiwa hama dzino watonyatsotaura wega ndakataura kuti ndakararama naye kwe26 murume ndiye anopandudza kuti ndimukoma wangu ndibaba wangu nditete wangu inandi murume akaita ndiakakireta izvozvo zvinoti akandoratidza chi mwana ende aienda nemwana aigara namai avo mai avo mozambiki ndokumbirawo mai mwana wangu wekutanga anonzi Joana Kamba musi wakabarwa muchi hanzvadzi yangu iya yekumbouya mwana wainga anzi Joana ane zita rechiportuguese wanhu wandiri kutaura nezvavo wanatu Antonio ihama dzababa dzaitovhakacha dzichitouya kuno tichikura ende inini papasipoti yangu iyi handina kutora pasipoti yemutoro kana ichi ndaipedza 30 days kubva 1989 kusvika 1997 passport ichipera ndaenda holiday yemuna December yemuna August hakuna murume anotakura mwana ane 5 years wongomuti njoo kusango munonga muchiti ari kudzoka achibvira mavhiza aya aisirwa newabereka ndinayo evidence yekuti hama maidziziwa pamusoro imbobvunza mai nani mai uyu zvaienda kumozambique achidzoka pamaholiday maigara naye ndaigara naye uyu mwana asi wangu wekubareka asi maigara naye ndaigara naye asi maimuona achienda zvaari kutaura changamiri handingazivi kuti mungandinzwisise urishaona kungobvira waenda maholiday wakutaura usade kugadzirisawaihudha baba ini kana aenda hake ini uyu ari kuti iye pasipoti nderake nderangu saka kana aienda hake nababa nababa saka murume wenyu ndiye aihwandisa kahama dzenyu kuwana nekuti uyu ari kudziziya hama dzese mazita ari kuaziya right imi bichaikurwadzai here kuti hama dziuye kundoatenda kana dei maisaziya
ende hapana kana wakamba mararamire zvakaita nova 26 years. Vanhu vese vamwe vaiuya vavaiti vamadzisarya vaiya kuMozambique ndaiva handirambirei, handaimbirambira kamba kana 1 day, ende takagara zvakanaka. Pakachangamira sezvo avo ndimai ndiwo mai wavo tavanotoziva vakavachengeta kunyangwe ako pakaswatuka nyangwe pakapseyama. Ini ndaikumbira kune uyu kuti dai angohwarara bedzi kuti arege kudhonzerana namai. Okumbira mai takatadza pakuti takakanganisa todii wotingotsvagawo something yeungoti mhai kuti mwoyo wavo usununguke iwewo zvinhu zvako zvokufambire zvakanaka. Ngobati chenje chakamira mashoko angu anoda kufananiwa noti ava ndo mai nyamutomura asi kuti wafari sezvinhu zvamanga mchengetera pamwe chete zvezvakangonaka kuti ungozvipira kuti wotochema woti wamudzikisire motoregererana mototanga kupapo kuenda mberi. Ndikuona songe pasina nyaya yakambonyanya kukurayo. Inini chandinoramba inini munhu akaita zvezvwandi kungosuma hama kuti musha waipa wababa wouya woita zvinhu zvavo. Hongu ndakaenda neshoko asi ndasvika neshoko ndine mutemo wandinopiwa semwana kunzi aiwa haufaniri kuita zvinhu izvi uri wega nenyaya kuti makabarwa makawanda zvinozonetsa mangwana. Sematauriro andiri kuita for sure imhosva iri pamberi papedari asi ndoda kutaurira baba vangu vasina mudzimai mumwe. Titori wamwe wana mai watori muno kumagamba kuku tine wamwe wari kuHarare asi wana wavo wakauya kupurogiramu. Saka inini kana ndakokwa ndini ndainisheta asi wanzi dzoka wogare pasi uri mwana wozodzi nana baba chiuya purogiramu yedu iri musi wakati wodzoka wodza mai wobva wati inini hapana hama yandinoziva moda ndichidiwa ndotora mbereko ndowabebereka here ndotora mbereko ndochiwaberekera ndinokubatsira shamai wati ava ndo mai waunoziva kai mai wakagara nawo kana wamundowaziva kana wamundowaziva ndatine wavo wakagara nawo tese wana wese wakabva takagara nawo izvo iwe chiisa mwoyo pasi ubate mairi ndozvandachiona kuti mugarisana namai zvakanaka. Mai wozivawo kuti mwana wangu iwozivawo kuti ndi mai wangu. Mai ndagara ndichitowa respecta zvakatodarikidza zvekuti kana ukati ndinowatukaka ndinofunga kuti munhu akatukaka ari sapodzi kuenda kupi kupolisi wosungisa chi munhu ane kakuhwanda kaanoita kana paitika nyaya. Ndinofunga kuti zvakapindishamisa kuti ndichibva muMozambique musi wa11 ndiri kusvika kuchipatara ndiri kufonerwa musi wa 14 ndiri kuona samoni rakadhindurwa musi wa 12 ndikati aizve asi pane munhu ari masekozi mangu ari kuti genge yaya yaenda munhu yaayega because advantage iri kutekwa panapa ndenyaya yekuti so far ndini ndiri ndeka asi wamwe wangu svondo rakapera wakauya ukapaka motikari dzavo wakauya wanyinginamo zvikanzi paitika nhamo tikatombomira zvikanzi paitika nhamo tikaita zvikanzi isusu hatingamiriri hatizivi kuti enda wakatodzokera musi wesanje kuMozambique but wanga wakatozvimirira kuti aiwa mumwe wedu haana kuita zvinhu zvake nemusoro wake ega nesuwo. Asi kana mhai wari kuti mhuri yekwakamba kwete kuti inini kana wari kuti mhuri yekwakamba ndinodzoka neshoko kwakamba kuti muri zvatakaita zviya zviya takakanganisa. Chandiri kuramba kupomedzerwa mhosva yakaitwa nerudzi. Handiripi mhosva yerudzi ndiri ndega. Nhasi ndikapiwa mutongo wekunzi padare rimwe uri kunzi pari kudiwa mombe 10 ndinodzoka kurudzi kuti dombo ramakabata riani riri kudiwa mombe ngani 10 kwete kunangana neni. Ndo nyaya yangu yandinongorambira chete kuti handikwanisi kuripa mutongo ndakazvimirira asarwishi ndinodzosa mudariro redzinza semafambiro andaabuda ndakurawo. Mwana wangu first born ane 20 years achazoda wana tete achadana baba munini anozowawo nepi ini ndikaita undimbitoka ndinonga ndagadzira inini upenyu hwakarara mwana baba wangu handichada kurarama. Ndoda kuti mwana wangu azive hama dzangu, ndoda kuti mudzimai wangu azive hama dzangu.
kamba uramutora ndiye kamba chikara kamba chikara exactly uyu wemagorobhoi wemagaraji mafiringi hapasisina chinhu chake pano pasi pezuva makufikisana pamari ndochokwadi aiwa inini munoziva kuti munhu akana ari kurarama nemurume wake munoronga zveupenyu wakamboongori chiremba wakaziva kuti kana ndazokura ndiri chiremba ndoda kurarama takawaka complex iye ari kutaura kuti ari kundipa mari yandakawaka nemurume wangu handisi kupiwa mari yake yemhomwe iri kubva shopu yandakawaka ini nemurume wangu izvo ndezveestate saka inini hangu dzaataura akenda ndakutongozvidaitira ndekuti aitaura mugara asi yanga isiri nyaya yandari kuda kutaura eestate ndekuti yakaitwa kare kutaura nyaya yedombo ndiyo ndauya nayo chete right nyaya yedombo uyo ari kutaura kuti inini sandini ndega ndakakanganisa nekuti zvakarongwa nemhuri yekwakamba kuti tiitire wakamba nhau yedombo. Saka kana muri kuda kuti muripwe, inini ndeda kutora mashoko kuti mai wakati waroda kuti waripwe nemhuri yese kwakamba kukanganiswa kwatakaita yochiita nhumwe iyi yatinotuma kudare kuti aiwa mai vari pakakanganiswa mune makanditaurirawo ndakakontributawo kana nhasi dombo racho the same tinoita kwamukwa ndichiona kuti makanyora kuti missed with your loving wife iwo wakundotiwo missing with your loving children vasingasiwo futi wife saka zviri kuramba ari makakatano. Saka iyo yacho yaifanira kuti indobviswe with your loving children and the wife moisa zvose zvodi zvofamba vanonyorera that vanoenda vanonyorerawo that message so that iite encompassing munhu wese adi apinde pamusoro echankamira pane pandandisina kuti muziva inini kwakambana kumboita mwana ndosaka wachinditanicha. Saka zviri kuitika ndezvokuti iwo wakaita hawo zvido zvavo nemhuri ende iye ari kukavha nenyaya yekuziva kuti vanhu vari kutaurwa vari kumozambika zvekuti wandirambawo nekuti wandipa bhukuro murume wangu akafasina kundipa bhukuro ndisina kudzi rekunge ndiri kurarama mumusha makamba nevanhu vari kutaura zvaa zvakangonaka zvawakaita kuti wachigarawo wachiita zvawari kuita wandibvise. Asi chandiri kuda ndechekuti pandakaisa dombo ndakaita maexpensive angu ababa wangu handina mwana handina darira ndinogara ndiinawo chandiripo ndini chete ndichiri kurarama mudzimai wababa wangu sinzi wasasandide mumhuri kwababa vangu zvaa zvakangonaka kuti wagara wakadaro maexpensive angu ekuisawo dombo chindikavo ndo zvandakuda ndicho mambo ndombokumbira kutaura zvinhu zvandiri kutaura pano zvine mapepa mukati. Dombo ndofunga kuti manzwa wadari wenyu vachibvunza ndiye kamba chikara. Dombo ranga rinawo akamba chikara hatishori mai wakaita basa rani rawo rakanaka, asi manzwa wachiti murume wangu akangoti achipedza kushaika dombo ndakabva ndatovakirira. Isusu hatidi kunyanya kufubura hapwa tiri kuzoona kuti pasocial media munoziva musi unofa munhu ndo musi unobuda matrue colors ekuti pamwe tisisina ukama. Chekutanga inini ndinoda kuti adzokerei kumashure ndosaka ndati inini ndandiri kukumbira kuseri kwepinzi. Inini zvandandiri kukumbirira mambo chekutanga mutumbi wababa wangu urere pafloor takakumbira mai kuti mai tiri kukumbirawo gumbeze rekufukidza mushakafu zvikanzi namai baba wenyu asina gumbeze zvese zvamakawaka izvi zvinhu izvi ndaiwa mumovheti ipenjeni yangu yechihovheti baba wenyu hawana chinhu pano. Tobva taenda kumunda tikati baba zvawasina coffin. It was 2009 musi wa18 March ende ndabva ndafara wataura kuti havazivi hama dzakamba but regera ndivarangaridze semwana
baba wakafa na 20 minutes past 5. Imimi manga musipo manga maenda ku Mozambique koiga mai nini wedu wainzi tianora tikakufonera muri ku Mozambique mai baba waparara kusisina ndisandi kuti hande bisari kwebenzi baba waparara pasisina mai wakasvika mutumbi wa baba wato muflo kuchipatara kwa kusina magetsi by that time. Mai vachibva kuti hapana chaasiya munhu. Mukwasha anowari kubulawayo akati endai kufirst funeral mungotengere atezvarangu dombo nenyaya yekuti pandakaroora wakaramba kutambira pfuma yangu wakati inyaya dzaitika mumusha mwana aida kuroorwa angasiri mwana wepamusha pakaita makakatanwa emadzimai ndakutozvionawo ndakukura kuti makakatanwa aya naanoramba aripo. Mai wakati handina mwana asiri wangu anondirwa mushamani mangu mwana angorwa musha kwake baba wakaramba nepfuma yacho. Mai wakatuma mwana wavo mukomana kotambira pfuma yehatsvadzi yangu. Mukwasha akati handibhadhari pfuma iyoyo ndinobhadhara zvamai chete. Wachibva wapedza kubhadhara mukwasha ndakatenga kofi rakanga atezva. Mai wachingopedza kudaro nenyaya yekuti kwangu nemombe kunyazura kupura dzinonzi meatoni bva watengesa mombe dzemufi wachibva wakira murume wadombo achibva wablame zvazviri zvavo wachibva wakontinya nekutengesa kwavo tasina problem nazvo because wanga wari mai. Zvazosara watarisana nemba 2012 after 3 years file rated 593 wakaregister estate musi wa 13 March 2012 wachibva waregister. Wachingopedza kuregister estate isati yatopera mai ndaigarisana nawo pamusha ndakazongoona pangu ya vanhu zvikanzi imba yatengwa ndikabuda ndikangoloja kumabvazuva. Property yauri kutaura nhasi ini ndaisatozivawo kuti property iyo iri under Kamba Chikara Company. Ndaisaziva kuti Kamba Chikara Company chii. Ndazoenda kuhaikoti ndochinzwa kunzi aiwa Kamba Chikara Company ine mashareholders ina investor Kamba naJulia Mariamu Kamba wanowachete wangu. Zvikanzi apa takuda mapepa chero motikari iri pane zvinhu zvakasiyiwa zvikanda Kamba Chikara Company ndo zvinhu zvakanzi natete ininiwo ndanga ndakangonyorwawo handina simba nazvo iwe ndiwe mwana mukomana wachibva wandipa inonzi power of attorney kuzi ndizosvika kugara pashopu changa chisiri chido changu kana kuti chido chavo chido chemapepa edare kuti ini ndandine 50% dzaatete angu vandaenda kuti 7% dzeumwana vandanzi major shareholder vandangu appointwa director ipapo kwete ndaisatozviziva ndandiri kuseri kwegwenzi ndanga ndiri mwana by that time ndandine 26 years dzekudera ndasikatozviziva kwakunzi tora pamomotikari koboko tora chi handina kuwamanikidza. Mai wakatora muchato wavo chapter 37 wakangoregister estate nanhasi maswabhozi ari pano mumhuri yedu ndaida ngoti namhaika tiyanane zvisina kuripisana. Mai ndo expecta samai ndo apa mari every month chero nhasi wanzi wandituke ndotowafonera mai muri kupi ndatuma muzukuru mai muri kupi mabhanana wabvunze atimotukanira nenyaya idzodzo chero mameseji ndinawo. Saka ini ndiri kuti iyi haisi nyaya yekuripisana inyaya yekuti ndatofara undandauya kwamambo tiyanane semhuri tirarame upenyu hwakaita sei hwakanaka. Imini muri amai wangu hamungandiripisi mungoti nanga ndiri mwana wenyu mai mungafarere here kunditi izvozvi ndasebasa kuchipatara nai ndinewo mhuri yanoda kuchengeta imi mwacho munodawo kuchengeta injere dziri baba chawakasiya mudhuri asi mudhuri wakasiyiwa uri anda kambani yacho ndeyemhuri handizve. Saka inini ndakuitawo kuti aiwa baba uichengeta mudzimai wavo nezvinhu zvipi izvi inini ndasara sababa semukomana mukuru rega ndikochengete machengetero aita baba wangu asi pane kakusanzwisisana ndongokumbirawo kuti nhasika ndayakutaura nhunha dzangu pamberi pedamo. Iyo ndinodaira kuti kana paine nhau dzemakuwa rabuda kuti tienda kudaidza mhuri wakamba kuti makaita makuwa mai vasingadiwi vasingazivi kuti waripirwe nemhuri nekuti uyu ari ega hatikwanisi kuti timuripise nekuti arabudisa pachena kuti aiwa iyi yanga iri programu yakaitwa nemhuri nehama dzekwakamba ivi mukati hamudzizivi asi abudisa proof yekuti ari muduku aiendako kairi kana katatu pagore rega rega achendoonana nehama ndikataura ini kuti blood is thicker than water nekuti
uyu ane hama dzake, ndo hama dzake dzeropa, imi muri mukadzi auya mumusha. Tichiona zvakare zvichitaurwa tinoona kuti zvinonzi hapana issue, you have no issue. Tinoona kuti hamuna mbereko iri mumusha zvakare mikwakamba. Saka nhau iyoyo nawo toona kuti asi patinokumbira iwewe kuti mundogadzirise inscription iri paguwa muederewo mai, nekuti imimi makaita chitsvambe chekuti makanga makasiyiwawo maakuenda maakundowasiyawo. Ipati papambirambi konyora ambirambi because kunyora guwa kunoita $8, mari yandatobvisa kunoku yakatowandisa. Zvototi izvozvika ndinogona kutoti ndichitopedza ndine mota panzapo handeipa kosi nyorera dombo iti handirwadziwi izvozvo vozviita. Ndo zvataona kuti pashaya kudii, nekuti mimi kana makweka iwo hawana mbereko, saka hapasina pawachazivikanwa panakamba. Saka mundozviita izvozvo, then iro kadaro vachida kurisimudzira vanozoita vataura kudare kuti rosimudzira iwewe ndo watinonanga kuti uzodaidze mhuri yekwakamba kuti uyai mai vari kugunun'una vanoda kuti varipwe panhau yakati. Enderera mberi nekuchengeta mai. Pamberi nyika isiri kuona mai ava ndinochengeta kusvika muguwa, handitadzwa ndi mai wangu wakandirera kubva ndine 2 years, ende chero tikachitana mashoko wanotoziva kuti Rwisha hatadzi kufona. Chero ipapa pandakadaidzwa nana Zinene ndakatowatumidzira mari musi wasedza kuti endai mubembe waite sei wararana. Handina dakanawo mai, handina dakanawo. Ngatisimukei muchenzi.